Mucherechetsi baba. Muchere. Iwe idyamushe mani. Haugoni udyamushe. Uri kutiza here. Yogurt wakabata ndeyako. Saka wari kukamburira ndiani? Idyamushe mu. Ndoitorawo yogurt ukada kuita benzi. Ndoitora. Sistekla yakunoko. Sistekla madzoka here yakunoko. Mafama sei. Chicha matenga. Matenga mabrugwa. Ndani. Kwani munogara muchitenga mabrugwa every week matenga mabrugwa. Every week matenga mabrugwa. Munobvara mabrugwa muchite. Gara yapa sisi. Takudza imboenda bedroom kwako. Enda bedroom kwako takudza. You can go and watch and on a program. In fact, go to my room takudza. Enda on a bedroom kwako TV. Ndambotaura na sisi pana. Nice is it. Moita basa rutenga mabrugwa every week makutenga mabrugwa. Every week matenga mabrugwa. Kochiko. Anongobharuka ega mabrugwa acho. Nice is it. Please. Musikana bhazera. Musikana achena vhudzi mberi neshure. Uchita basa rekubvisa brugwa nechigwindo nepasari kana uchita weti. Ndo zvinobvarwa mabrugwa rinenge brugwa rakunenge radhamba paside ratsveyama radai so because uitore basa rekupisa chigwino uchidai so uchita weti haugoni kupisa brugwa raise unochimhanyira chiko exactly ndo zviri kuraya mabrugwa ako unowana brugwa rakayanikwa rakadhamba kudai kuita umbrella. No, dzidzai kubvisa mabrugwa asikana bvisai mushe brugwa kana uchita weti bvisa brugwa rese wotibatane maoko woita weti kwete kuti uri kudhonza nechigwero uchidhadhamira mabrugwa izvi zviri kudhura kudai asikana. Ndosaka vamwe musatombogari nevarume hamugoni kuzvichengetedza. Dzidzai kubvisa brugwa munhu unobvisa brugwa mushe bvisa brugwa ubate uise brugwa apo oita weti yako kwete kubvisa brugwa kudai so nechigwene pasaidi uchidhadhamira brugwa. Isai muriwo magetsi ari kuenda nhasi. Isai muriwo.